Madoka mabuja tauya nhau dzokutanda mwedzi uno waGunyana kaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi kwaburika iko kuti bato CCC Mangwana riri kuendesa mapepa aro kudare guruguru romunyika rinoringana zvibumbiro romutemo constitutional court pachirungu wari kuenda koti zvakaburika musarudzo dzokuti wamunangarwa wakahwina zviisiwe pasaiti dzipidiguriwe rekai tigoona kuti wachabudirira chere kana kuti zvinenge zvichakaita sei. Mangwana yacho tinenge tichindokunyepai pozvinenge zvaburika kuti zvinenge zvaburika zvakaita sei. Kana waendesa mapepayo tinondokunyepai, kana waribe tinokunyepai, asi zviri kuningisika kuti wari kuendesa mapepa Mangwana. Takaringana nosarudzo kudaro ipapa wanafata wochiroma wagonyora tsamba iri kureketa kutoti aiwa paribe zvakaitiwa kwai pakaita kukanyiwa chaiko nozeki pasarudzo. Wagotoreketa wakatoti aiwa dai zvakoneka kutoti vanhu vaite katombokanyai kanonhadzirisa zvinhu kuti zvinhu zvireke kugoramba zvakaita kunyangariwa nokutoti zvesarudzo aiwa paribe sarudzo dzakaitiwa asi kundokanyiwa basi. Rekai tione kuti zvinomira zvakaita sei. Ipapa zvaburikawo pokare kuti bulletin pokare no-Carter Center pabodzi no-America no-EU neiyo SADC wese wari kundobvumirana chinhu chibodzi kuti sarudzo aiwa dziribe kuitiwa zvisvinu. Hino iwo zeki wari kuramba wachindotsika madziro kuti aiwa wakaita tuzvinu waribe usikinya tokuona kuti wari kunyatsoona zvakaita sei, wari kuzvitorawo zvakadini. Apa kana nyadzi chaidzo aiwa waribe ganda kuusu unotoramba uchitoona wachitopaumba zvawo kutoti ndezvenyu izvo itai zvamunoda tione. Pakaita kunyangariwa mabuja rekai tirambe takandoringa hedu, asi zvisvinu zviri kuitiwa nozeki izvo. Wamunangarwa waburitsa tsamba yawanga wachikoka wanhu wanomirira dzimwe nyika muZimbabwe. Wari kuwakoka pakugadzirwa kwawo kuti wauye, asi chatonakidza ipapa kokutanda munyika medu zvichiitika wanyora tsamba wachiti iwo wanhu basi wari kubvumiwa kuuya, wanhu wanomutungamiri wenyika ari kuuya komema wamunangarwa wachigadzirwa mutungamiri wenyika. Ukaona iyo yokugadzirwa iyi inauguration pachirungu ichiitiwa zvekudanidza basi kuti anomutungamiri wenyika ari kuuya ndiega anobvumiwa kuuya, apa wari kuziva zvavo toti wane watungamiri wenyika watatu badzi womuzasi maAfrica muno wakawakorokotedza, vamwe wese waribe kana chibodzi wavagoreketa. Pakaita kunyangara. Hino kuti zvichapera sei ipapa tinoramba hedu takaringitsa. Bato roZANU-PF rakuedzawo kuita matandanyadzi kureketa kuno. Hino kuti ichokwadi chere kana kuti kundoedza kuti zvinzi naiwo waripo pakusafara. Ipapa watotanda kuendesa mapepa kudare guru rinoringa nozvo sarudzo electoral court wachiita kuti zvakaitiwa nozeki zvokuti wakajiwa dzimwe nzvimbo zvipidiguriwe. Rekai tione ipapa kuti zvichapera zvakaita sei. Tinoramba takaringa tichikunyepai, asi kana chiri chokwadi kuti waribe kufara wobva watoziva kutoti pakaita kunyangara. Rekai tione ndo zvaida kutoti hazvo CCC kuti dai wagototandawo kutobvira kumakanzura wese wakajiwa wachibva wanyorawo mapepa wachiendesa, maMP wakajiwa wese wachibva wanyorawo mapepa wachiendesa, maseneta wanenge watadza kupinda waya wachibva wanyorawo futi pokare wachiendesa, kuti zviite kuita kunyangariwa chaiko, zvinyatsoita kubvongodza muto chaiko, tione kuti zvinoseveka chere wanozviita sei vanhu vozaniwo zvavari kuda kutandazvi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wopa chedu wari kuramba wachipenengura sarudzo izvezvi nguva yati tekairei kudare, asi wagobuditsayo kutoti chimwe wagoboya kutoti nzvimbo yakaita seCaudry Park mapepa O11 awanawo pabodzipo nozvakabuditsiwa nozeki
zviri kupindirana ba. Ndipo munotoona kutoti ya pano nyaya ipapo, pano nyaya, asi rekai tigoona kuti zvinenge zvitekera sei. Kuendesiwa kuri kuita iyo nyaya yesarudzo iyi no CCC kudarodzi mhosva kwakafitira kupenengura nokubvundunura zvakawanda, nokuti wendo wapfuura ka wo CCC wakaenda wachifungidzira kuti wachabvumiwa kuti mapepa atande pokare kuerengiwa ese kabodzi, zvikabva zvaramba. Maraba akabva ati aiwa tipe mavhiri 11 amuri kureketa nezvawo zvinhu zvamuri kureketa. Kuno apa ka hino kuti mavhiri 11 yo zvaaripo wachaburika noipi nyaya yokuramba nayo. Ticharamba edu takandoringa kuti zvinenge zvitekera sei ipapo. Wamunangarwa wagotukiwa nokushoriwa nowanhu nonyaya yamasoko wagoreketa aya okuti kana muri kuda kuramba muchiita ruzha imimi wapweremi, kana mukaramba muchiita ruzha tinokuwezai, kuri kureketa kuti tinokurowai, tinokunyirai. Munhu womutungamiri wenyika anofanira kaa kutoita achibatanidza kuti nyangwe majiwa aziwai kuti majiwa asi ndinokudai, mese tinosenza pabodzipo tichiita kuti nyika iite zvisvinu. Kuno kana wakutoreketa zvokutoti ndiwe uda kutotanda kutokaisira mapurisa nemasoja kuti akube vanhu, paribe chisvinu. Asi rekai tione kuti zvinopera sei. Mune imwe nyaya kwaiwa Nevhas Mumba wasvika kunyika yawo kuZambia. Kusvika wagoita wari kubva waenda koturira iye akaenda ichirema mutungamiri wenyika yawo gwaro rokuona zvawakaona pasarudzo zvoSADC Election Observer Mission. Tichakuringa kuti zvinenge zvichitekedzwa sei ipapo. Kwainopotirazi vanhu vari kusenzesa dandemutande raElon Musk reStarlink muZimbabwe wakabatiwa, wari kubva watopinziwa mushishi chaimo, nokuti Starlink yo iri kubvumiwa ba kusenza munyika. Vanhu ava ndo zvinhu zvavanokona ka kuvhundutsira, kushishidzira nokurambidza. Namba 1 chaiyo. Asi hwendo huno dandemutande riri kairi rinoita kuavhiringa chaiko. Hino kuti wachazvikona chere zvokuramba wachiita kudande. Asi tinondoshuvira kutoti dai wari vamwe watoita bau rokuti Elon Musk achimbidze auyawo munyika, kuita kuti zvirerukire vanhu ka kuti zvirambe zvakaita kunyangariwa zvazvakaita izvozvi. Mudhuriro unoita kuenda padandemutande unoita kukunda ngoma kurira chaiko. Asi tinoramba takaringa kwazvinenge zvichienda. WPSL wabuditsayo kutoti mwedzi watabvayu Kadhiri Amini Wongezi Platinum Stars pabodzipo namurairidzi Tekshua Chiragwi. Kwaindo vanhu vari kuzikana kuti wakaita useza mwedzi wanyamavhuvhu watabvayu pakutamba bhora pabodzipo nokurairidza zvakadando. Tikuramba tichivati makorokoto. Kaitiringe dziri kuitika pasi rese. Moto wakagwarasha vanhu nozuro kuJoburg waiwasvitsa vanhu vaya wapa 76 pachirungu. Yawedai wamugwadzitsa wakomana zvakaita kunyangariwa. Apa izvezvi gutaro ragotoreketa kutoti vanhu vese warufana kunge wauya kotora mitumbi yawo mazuva 30 aribe kupfuura. Rekai tione kuti zvinokoneka cherepo kare kuti zvinoitika sei izvozvo. Ticharamba takaringa. Asi hurumende yawimbisa kutoti munhu wese anohama yakagwarashiwa wachabatsirika ipapo. Wachabatsirwa zviribe kuti waone mapepa, kana waribe zviribe kuti wanhu wakaita sei. Ticharamba tichindoringa kuti wanenge wachibatsirwa chere kana kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kwai kuRwanda Idris Elba agotenza zita kuno imwe gorira rakazvawa kuno yano. Zvakaoma idi. Rekai tingoramba tichirowa manja kuti magorirayo azvawa. Kwai kuno vanhu vairiwo kuMorocco vanga vari kutambira mumvura, wapfuriwa nomasoja anochengetedza mvura okuAlgeria wachibva wapfa.
kwai nyika mbiri idzi dzajaira kutoita zvokutodando chaiko, vanogara vachindonetsana nokutoita zvokudidi. Saka apa zvatoita kunge mwoto wakunidziwa chaiwo. Tikaitione kuti vanozvipedza chere izvozvi kana kuti zvinoita kudini. Tinoramba takaringa tichizokunyepai. Mubatanidzwi wawo nyika dzomuAfrica, African Union, waivagomisa unhengo hwenyika yeGabon kureketa kuno. Kwai nyaya yekuti kwakatoriwa simba nemasoja ndo yaita kuti wamisiwe unhengo. Mabuya angu kuti zvinosenza chere kana kuti zvinobatsirei, ticharamba takandoringa hedu kwazvinenge zvichienda. Munyaya yegumisira yanyasi iri kufadza, Eliud Kipchoge wokuKenya anomhanya mumhanyo yakarepa agobatana nekambani yoNike kunadzira shangu dzache dzinoita kuti zviite zvakanaka. Tikuramba chiti makorokoto tichitendawo Nike wagomuita kuti apinde machena. Aiwa zvisvinu dai zvatoenderera mberi. Takadaro mabuja kwanyasi, regai tipete zvirauro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.